patakatanga kuenda tasvika kuparengatwa tasvika kuparengatwa vakatiti bhodhi panapa mukwanise kunge muchiwana bhodhi yenyu panapa endai chiendai kudhavs vataenda kudhavs patasvika mandapinda inini sasawira wamai vemunhu namai vamowana nababa vamowana vatapinda vatanolatidzwa bhodhi yainzi ndo yamowana but tazodzoka futi kuno kukumba vanhu vakadzokera nezuro vachinzi mowana aitwa postmortem vakasvika vachinzi bhodhi yamakaona iyaya haisiriyo bhodhi yamowana ibhodhi yemurume mabhodhis evakadzi angasara kuparenyatwa saka vanga vakaisa tag kumakumbo nekuti takatovhunza takatoti ndiye here mwana wedu uyu vakati hongu ndiye vakaisa tag kumakumbo but ivo pachezvavo vakatozoti taita mistake mabhodhis atasiya uku ndo evakadzi kuno kutauya nebhodhi yemurume vari kutaura kuti vachakwanisa here kuziva kuti pavasikana ava mowana ndeupi nekuti shamwari yachona ari kutaura kuti malines anga akarukwa mishe mumusoro mowana ari kumasiva anga ane pamuviri panga pane 6 months saka vari kutaura kuti pamabhodhis evakadzi avari ikoko tikangotaura kuti mwana wedu anga ane pamuviri vanokwanisa kuti uyu ndiye anga ane pamuviri ngenja paring manje roko rwachona rekuright side kwachona rukunzi rakadimbuka ane vhidhiyo yatazoratidzwa makusenanayo roko rwakadimbuka ranga rine ring saka vachakwanisa kuidentifya patraining.